kulendi. Muri Zimbabwe ndadzoka zvekare yamakadai kutera ndiyo channel inonzi Kulendi TV kwatinodzitefenura tichikupa nyaya dzese dzinenge dzichiita ende takaita kuwerederwa panyaya tisu tinogara tiri muma streets tichidzifambira. Nhasi pane nyaya iri kunetsa iko zvinezvi. President Mnangagwa has conferred national hero status on the late Mwazha, founder of the African Apostolic Church of Apostori veAfrica. Mwazha ndove kufa kavapa 107 years guys kana muri kurangarira. So apa vari kuexpect kuti vanokwanisa kunge vachizovigwa zuva ravo panana Sunday next week ibaba ndo zuva vanokwanisa kunge vachita se vachivigwa. Right, ndokana ndakataura nyaya idzidzi ndichiti pese pamunoona panoitika nyaya especially dzine chekuita nematongerwo enyika nemapostori. Mapostori vane kamwe ka special place kavanenge vachitarisira kuti vanogona kuzongopromotwa. Ukazvitarisisa uchaona kuti mapostori hakuna kana one postori anosupporta opposition kubva kuvadzidzi, like ukatarisa chechi yevadzidzi yaya vana vachitomhoresa vachitosumudza maoko havachatosumudza chigunwe vachidai so. I still remember kudhara handiti yainyopisa inga iri yechinja yana Morgan Tsvangire ye vaitosumudza maoko vanosumudza vaisanga sungasumudza vakadai panosumudzwa maoko muchechi kudai so bhuzi zvino zvanzi vese vari kusupporta chinja vanosumudza maoko vakadai so ndo masumudziro avanenge vachita maoko. So those guys chinhu chakatonikirina vakatoiswa ZANU-PF muDNA ndo mastrongholds iwayo eZANU-PF. Even pamwe pese pakanzi vamwe vanhu vese mutoti hamusi kuita zveZANU-PF hamusi kuvhotera ZANU-PF kumapostori ikoko ndoko inenge yakawandira. Now iyi nyaya yapo pachena iyi vapo Mwazha nekukura kwakaita chechi yavo kwekuya obva vatonzi vakutopiwa national hero status. Imimi chimbopatariseiwe baba handiziva hangu kuti national hero status inopiwa munhu akaita sei ende zvava zvatomhanya mupfungwa dzangu kuti okay, so I think ndo imwe iri kuda kumhanyira kunopiwa vanhu vakaita sana makandiwa because ndo zvavari kushandira ana magaya nemamwe maprofits ariko mazuva anaya, prophets for ED, pastors for ED, because vakanzwa kuti uku tinokupai national hero status. Why ndiri kunyautaura nyaya dzezvinhu zvesezvi? Handina one nhoro ndakambonzwa kuti vapo Mwazha vane chavakaitira nyika yeZimbabwe, especially nyaya dzekunzi uda kupiwa national hero status. Tikutarisa panyaya dzekunzi uri kuda kunzi pari kurwiwa hondo pane kana zvimwe bozi tonoziva kuti ninga akazoplayawo role yakadai so, ninga akazoplayawo role yakadai so, ninga akazodai so. Handichazive kuti munhu akangozvivhurira chechi yake zvakuda kupiwa national hero status because isu chandotoziva vanhu vemachurches ndongononga vakangouya kuno brainwasha vanhu inini kutoti chinotori chironda chakatonikirina madee nyaya vanhu vakapita kumapinda zveginya zviya. Munhu kana anga achishandira Mwari, what I believe kuti korona yake anofanira unoiwana kudenga ikoko kwaari kuenda ikoko ndoko anofanira kusvika kuti tarwa kurwa kwakanaka, tatenda, tauya, wachengeta kutenda, waita sei, wobva waita sei, welcome mwanangu, zvawakaita wakabata basa hombe kwazvo, obva anotambirwa ikokoko, opuwa corona yacho, obva apromotwa kudenga ikoko. But I don't know now kuti zvinonyatsofamba sei kana zvinhu zvichinge zvakufamba mafambiro aya. Inini ameno pamwe ndo zvacho zvikonzanzi kuti wandivexa apa takuvexika. Honestly speaking handisi kunyatsozinzwisa, but I'm not against nyaya yacho because it was that vakuna vamwe vanhu vekwamwazha kuti vanogona kuzopfura ndipanapa. I understand vanhu vekwamwazha vaimbonzi havaone matv kudhara, izvo so kwakauya mafoni saka vanenge vachiona Kulendi TV. Vamwe vacho vanenge vari malaptop, vanenge vari maoffice, vanenge vachiona Kulendi TV ndoega TV vanoona. ZBC havaone, but ZBC ndo kunotoitwa maprogram ezanu. But that's not the reason why I'm here. Ini ndingore panapa kutoshamisikawo kuti vaMwazha vaitwa national hero. Isusu takaona vamwe vanhu vekuti vaito deserve kunge vachiita national hero but havana kupiwa ma statuses iwayo. Handichazoziva kuti pakushandiswa criteria ipi inoshandiswa kuti tinzi uyu waunzwa national hero iko zvinezvi because waita izvi. It looks like vanhu vese vari loyal kuZANU-PF ndo vakuitwa national hero. Pari kundivhiringidza ipapo because these churches hakuna kana one unonzwa achipikisa. Kana muchida taona machechi anonzi anopikisa ZANU-PF, anopikisa zvese zviri kuitwa nana Mnangagwa zvakashata zvese, ende munotarisa machechi akaita seanotungamirirwa nana Talent Chiwenga ayaya. Those guys havanongouya kuswera vachitenderera, ende inini ndakavatarisa ndo vanhu vandingatoti vane rudo nenyika, vane rudo even nemapresident aya because vanovaudza chokwadi zvisina kutenderera kana kuhwandana kuti vakuru apa marasika zvamaita izvi zvakashata, zvinonyangadza chiro pamberi paMwari.
but koti ngaita sei ndo Zimbabwe yacho zvairi for you without wasting much of your time gandiende zvangu but dangugara ngozivisa vanhu vese kana uchingori muSouth Africa do register company ovhurwa FNB business account usina work permit kana study permit pane company inonzi education research iyo ine number dzendaisa pa screen idzo torai number mutaure namukoma Owen vanokuregistera macompany okuvhurira FNB business account no work permit no problem education research is the solution and akuna kana one munhu anobuda achiti ari kuchema service yakaitwa education research because education research inokuitira zvinhu zviri fefe zvisiri zvefoja uri kwauri ikoko vari kwavari iwe unotedzera masteps unonzwa process yacho maitirwa zvinongoitwa saka garai mabata mukoma Owen mupedzerane navo vakubatsirei musazoti handakukudze musazoti handakutipirai dhiri iri